Bomushogeza achadresa ma-citizens achipa latest update pamusoro pema-protest. Atoona kuti yesterday anofeila kumaterialize sezvakanga zvakaexpectwa nevanhu. Saka mina mashoko anobuda achitoka naBomushogeza why azokwanisa kuti vamise ma-protest awa nekuda kwokuti anga kutarisa kuti ma-citizens angaiswa into danger akazoonekwa as a dangerous and deadly person. Don't subscribe or like or on the bell icon. Don't Bomushogeza poster his address, which was almost around 16 minutes. But Panapa just wanted to give a summary of Zakataur. Bomushogeza Muranyura mashoko anotoka panapa BBC achinzi update. Comrade Bomusho Blessed Tunezugeza is called off protest because of Sean Mnangagwa is organized to bomb certain areas and accuse Geza of terrorism. On Wednesday, Comrade Bomusho who addressed the nation for the way forward. Ndio mashoko anobuda panapa. And tukuna kuti yesterday ma-protest achifailure, not last Tuesday. Bomushogeza is yet to address the nation tomorrow on Wednesday. Panapa panonzi Sean Mnangagwa anoaccuse Geza kunzi ukangoda ngoita kuda kurelease your signal achazobomba some areas. So zvanzi ndi Bomushogeza azvikonzeresa. Mashoko ari kubuda panguva inoi atiri kuona kuti vagari venyika yeZimbabwe yesterday vakanga vari shut down, vakanga vakavharirwa, vakazvivharira mudzimba. Nazoona kuti people they complied kumashoko aBomushogeza kuti musaenda kumabasa, musaenda kuzvikoro, musaita any business, vanogara imumba. Zvinasi kupa a clear signal yekuti people munyika yeZimbabwe they are now fed up nezvekuitwa these guys with the ruling party ZANU-PF. Tiona Bomushogeza achiwithdraw from the 31st protest. Zvinasi kupa panapa a signal yekuti Bomushogeza yes anonyasa kutarisa welfare yema-citizens. Imbotodza mavhunguro enyu kuti munoti kudi pamusoro pechitiko ichi. Do you still believe in Geza panguva ino? Pinai comment section medu kuti mavhunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.